Naiwe Reima, patainzwa uchiimba zvikapoto paya taiti zvimwe wakachenjera isu. Tikati tawana ghetto youth rinokwanisa kubatsira maghetto youth anononoka kuonera zvinhu sesu. Uchiti no magenga, kana ukaita kanyama kako unotora poto wofraya. Usazosiya poto iyo yakavharwa stovu iri on. Kanyama aka kanotsva. Tikati aiwa, apa tarangarirwa tapuwa maghetto youth akachenjera anokasika kuonera zvinhu. Kusaziva kuti wakapusa kudai so. Ko iwewe pawakawana kanyama kako ndokubva watora kapoto kako ukafraya kanyama ikako. Wakazosiya sei poto yakavharwa stovu iri on? Waisaziva kuti inotsva here? Zvino zvayatsva kudai so uchaita sei? Hapana zvekuita mukomana. Itongotora nyama yako udye yakatsva kudaro. Handi wasiya wega ichitsva. Hapana kana wokublema kana wokupomera. Wazviita wega izvi. Mazvokuda mavanga enyora.